Jesu anoyazve zvakazarukwa 1 verse 7 tarira unoya nemakore meso ose achamuona na ivo vakamubaya marudzi ose enyika achachema nekuda kwake hongu amen. Kudzoka kwa Jesu dzichava nhaurwa kune vamwe. But Bible ri pachena kuti meso ose achamuona. Hongu tichamuona tese, but atisi tese tichamuonera zvakanaka. Vamwe achamuona vachiona mboni yake kuti vaparadzwe, but vamwe vachamuona vachimuona kuti vaponeswe. Hongu kana achizouya shoko ramwari rinoti sekuinda kwaakaita nemakore achadzoka nemakore. Jesu haasi kuzouya kaverevere. Jesu haasi kuuya achitiba usiku sezvinoita mbavha, but Jesu achauya vanhu vese vachiona, vakafa vachamuka vachimuona, vapenyu vachashandurwa vachimuona. Usaronge kumuona kusamuona, because program yekuonekwa kwaJesu hairongwi pano panyika. Haleluya. Jesu uchaonekwa uchida usingade uchamuona. And kana Bible chitu uchamuona ka haisi ungorewa mponi chete inutura kuti uchatidza pakuya kwake kwa muna achiti uchandiona. Ndo ilipo parapa uchamuona. Kana wamuramba uchamuona, kana wamuda uchamuona. Zvoreva kuti Jesu uchaonekwa nevanhu vese. Vamobva kuti imba yake yapera, munhu kana achinga afa akuinda kudenga, achienda denga ripi? Iye Jesu paakafa haana kuinda, iwe ndo unoinda kudenga ra Jesu. Tinomirira kuuya kwake kana wamandirira. Ipapo vese vakafa vachamutswa mukusaura, vakaita zvakanaka kuupenyu, vakaita zvakaipa hopo wamugove. Gadzirira Jesu anouyazve.